Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow Television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega zvega. Kana uri munyowa, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow Television. Nhasi ndauya good news. Kana une business raunoita, imborisa comment section unoona kuwana nonechi customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita, ingoriudza comment section unoona kusanganochi nemhene. Tiri kuadvertise mahara, tine ka promotion sezvo takapinda 7,000 subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichaga latest. So ndisinganyanyi kupedza nguva, kana uri munyowa ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Ndisinganyanyi kupedza nguva, let's get into today's story, and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana description yechannel kana kuti ndichadzisa comment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi.